mastreet emarelationship girls munombondisipaka time munombondinakidza oizama kutaurawo nebhebhi so hausi wetype yangu, hausi welevhel rangu, ini ndinoda mpinga, ndinoda munhu ane mari. Ndobva ndakuti posta picture rako tione. Woposta picture rako riya rakato picture iri woona pazasi pakanyorwa kunzi itel camera itel what woona picture yacho rakafiltwawo face yacho nakuita kunge kuita kunge chigure ari mafilter. Ndobva ndakubvunza kuti uri kuti hanzi uruda mbinga. Munomboziva chigirls mbinga inofanira kudana nawo nembinga. Hanzi dzinonanzvana dzakakora dzose. Inoona pakanzi itel ifoto iyi wadi kuzvitora neiphone. Tiri kuda iphone kwete itel. Dzinonanzvana dzakakora dzose. Inewo kana usinawo kukora anonanzvana newe ndiani? Enda undoshanda uite mari dzako uite mbinga ndokuti udana newe nombinga. Kutosora ida kuti shainira wati ndinopfeka maluvi, ndinopfeka maguchi fake futi. Ndoda munhu ane mota yako. Mota yawakapaka ndeipi? Iripi mota yako? Ndeipi mota yako yawakapaka kuti iyi? Kana iri nyaya yemalevhel mbinga inodana nembinga. Hapana vanozosvikira kwauri iwewe uchipunyaira netsoka kapwa uchifumbura huruva. Enda undoshanda uite mari. Dana newe levhel rako. Muite mari mese. Kana musina mari mese danai mese musina mari. Muita mari mese. Tosera ndoda mbinga wati. Mbinga inodana nembinga. Mutikwanire masikana.